takatathiri against one. Hapana imwe option kunze kwokutoti unotorwa. Ndakatozoguma ndatorova zvakandibetsera. Ndakangozotaima kuti ukatemo nesimba ndo newandakaroa. Nyaya yedu haina kutokumbira tsotsi kuti muregerere. Nyaya yedu ndeyekutora tsotsi kuti ndisakubata. Saka nhakuti ndisakuregera hakurege. Patakamuka zvikakapera iyo patakaenda kuJoni patakamuka napo takaona kuti tamunhiya takaona kuti sango muyamuyamu mune machinja ane zvaakabata zvinosvika navakakuwanira zvazi havapiti zvakanaka havasi okutonegoshieta navo kana ukatowana chanzi gotofaita henesi let's fight against them. That's it. Zani shitaura naye kuti Saulo ndiye wangari mambo. Saulo hondo yake yatambudzwa navaFilistia. Kune murume wakamubetsera, wakabetserwa naDhavhidhi kuti hondo yake ikunde. Asitarisa muone dambudziko rakaitwa naSaulo. Saulo haana kukoshesa kubatsirwa kwaakaitwa naDhavhidhi. Masoja ake ose akundikana. Iye Saulo vashurukurudzika. Madzimai akanga ongogara varume vari kuhondo vachingogarayo. Dhavhidhi ati panzi pane muFilistia wakanga achishupa rakanga riri ziguru, asi Dhavhidhi haana kutarisa kureba kwaro noujaindi hwaro nezvarakabata. Dhavhidhi nokuda kwokuti wanga ana Kristo Jesu wakamira kurwa naGoriati. Achirwa naGoriati wanga achipurivhenda hondo yaSaulo. Asi Saulo wakashayiwa njere nokuti Dhavhidhi apedza kuuraya Goriati. VaFilistia vakundwa. Panonzi pakangowa Goriati VaFilistia vakamanya vachienda kumusha vakundwa. Chinobuda kuti Saulo apembere kuti kamufana kandiitira basa. Saulo haana kufara kuti Dhavhidhi wamuitira basa. Nokuti pabhuku peinoverenga 18 namba 6 hanzi madzimai akanga ari kumusha akatadza ndozvaitika. Vakaimba vachidavirana vachiita mahwa murumuitirira. Ndokubva mambo ati why muchimba? Why are you singing? Muri kupururudzekei? Vakati tinopururudzira Dhavhidhi wauraya Goriati. Haana kuziva Saulo kuti hondo yakunda ndeyake yakundiswa naDhavhidhi. Saulo wakatanga kuvenga Dhavhidhi kuti why Dhavhidhi apururudzirwa. Haana kutarisa kukosha kwaDhavhidhi kuti Dhavhidhi wamukundisa pahondo yanga achimunetsa ndokutanga kuataka Dhavhidhi. The same David was stupid enough. He was stupid enough. Nokuti naiyevo Jehovha vamita take over atorera Saulo. Nokuti Saulo wakasara ungofamba umambo wakanga hwatobva hwakanga hwatova pana Dhavhidhi nechekare. Ndopaya pakazoenda ondobvunza chin'anga chiya cheEndori. Ondobvunza kuti why Jehovha wasingachandidaviri. N'anga inoti wanga wachinditsindira kandimutsirei Saulo ndiye wakandigadza basa. Saulo uyo wakatamutswa. N'anga inoti ndinoona mudhara unofamba achikwira achidzoka. Ndika ndiye vanoda yeye mumutse. Handichapanzisi kuti paida kuti kudini. Kunonzi Samueri wakamutswa. Saulo unotaura naSamueri ari pamunhu, ari pang'anga yechikadzi futi. Unoti handine dambudziko wena achiudza munhu wakamukirwa. Waiudza n'anga asi aitotaura naSamueri. Kusvikira Samueri ati anzi iwe Samueri ini Jehovha uchandidavirini. Chero kurota njamboroti zvakanaka. Chero vanhu vava kundibatsira hapana unokwanisa kundibatsira. Samueri unotoprofita vari pang'anga ipapo. Unoti iwewe Jehovha vangakudavira sei? Iwe wakaresa zvedikanwa naJehovha kaiwe. Hallelujah. Amen. God ati David watorwa wava mambo. He was stupid enough. Hondo yamuka futi. Hondo yamuka masoja anoenda kuhondo.
iye unoti pakusara kwake vamwe vari kuhondo. Musanyanya kuvharira vadzidzisi kuti zvonzi kuno musangano kuchitungwiza imosara kumusha muri vadzidzisi. Vafunde vashayiwa mari mbuya sandi vasara nokuti kana mari ikashota ina handiti zvomunoitai nokuti mukadzi ndiye wenga. Kunoendaini kumusangano mukadzi wosara kumusha kana mari yashota. Kana taiwanadzo zvinoti noya tose sezvatakaita izvi. Haleluya. David unoti masoja aenda kuhondo kundomurwira iye. Kurwira iye ndiye wanga ari mutungamiri. Ndiye wanga anetswa. Chinambiri kuti akoshese masoja akaenda kuhondo. Iye unoita basa rokutarira. Achitarira nokuti varume vose vanga vasisipo. Takakonzera mai vaye kuti mukadzi waOria kuti andogeza nyangwe panga pakaita pamhene haisiri mhaka yake. Kwaigova navarume vaimuona. Varume vakanga vaenda kuhondoka. Iye mambo ndiye wakanga asara. Chinambiri kuti mambo akoshese kuti vanhu vangu vaenda kuhondo. Iye unotarisa zvavakadzi vakanga vasara. Vane varume vakanga vaenda kuhondo. Unodongorera vachigeza. Hallelujah. Amen. Kitavhara zipe here vakomana. Hallelujah. He was stupid enough. Unotarisisa mukadzi womumwe munhu. Iye une vake vakatowanda. Unotarisisa. Unodana munhu tinandomudana mukadzi uyo unogeza. Uye naye mukadzi wanga asina mhaka kugeza. Nokuti varume vakanga vaenda kuhondo. Kwakusina varume vanga vari muarea. Kundorwira Dhavhidhi, umambo hwaDhavhidhi huranga hwakamira. Nokuti kana umambo hwaDhavhidhi hwaikirashiwa, ungava mambo wani. Iye unotora mukadzi womusoja unomurwira yeye kusvika paextendi yokutouraya musoja iyeye. Rugare. Nyange vadzidzisi kana mune vana vomunoti ndo muchumairi wapakereke penyu. Kana akagona kuparidza give muchanzika kuti kereke ikure. Kana pano muprofita regai profita. Musamngomanyira chero kundomunyengeterera vanhu ziya. Ini zvinondishupa ini. Panouya mai vogara api. Kana kuti mukomana unouya kugara api. Votandavara vakada. Unoona kuti pane munhu wauya kuzonyengeterwa. Munhu wotosumuka. Wotosvika wotodai. Mwari tinoda kutendai Mwari. Poresai mai ava. Vangoti norwara here mai ava. Unoti avaporese pachiita unobva. Handiti munovabvunza. Imi muchivhunza ka munotoudza magara pasi madii mai musoro wangu matimiro unoita. Zvinoda kuti topic yomunotaura naMwari muchikumbira. Munokumbira nyaya yei yomusoro wamaudzwa ndo wavanonzwa. Hallelujah. Plus musati matobata musoro wavo mai ava. Take your time. Nokuti iko kunonzi kukumbirira. Kukumbirira is a formative word. Zvinobva pakuti kukumbira. Ava mai vangavanga kukumbira vamene kuna Mwari asi vakundikana. Vazama kutaura naMwari, Mwari haana kuvadavira. Wakuchikumbira ndini, handi munoona manyure uyu. Ini ndiri very near kuna manyure kudarika ini. Mukada chini kuna manyure uyu. Munogona kuya nepindu chakafude. Ikumbiriye mutudhura sindiwane mari yokugata kudzoka kumba kuna manyure uyu. Mune muzwa kuti relationship yangu ini namanyurwe iri closer than yenyimi. Ine imi munozoshinga kundobata munhu musoro muchimukumbirira. Kuda kuti imi muri closer kuna Mwari kudarika wamunokumbirira. Rugare. Amen. Atindi kuita zvinhu zvefekika. Rugare. Iwe unokumbirira umwe. Unokumbira kuno kutuma ini kuna manyurure kuziva kuti ini namanyurure tiri very close. Manyurure unogona kupa uyu murume uyu $2 nokuzoda ini ndaenda kundokumbira nokuti ndiri closer than uyu. Kukumbirira kureva kuti unokumbira ndo uyu. Iwe undomukumbirira zvaanoda. Saka usangondoti uchibata munhu musoro uchiti unomukumbirira kuna Mwari. Usikazi kuti chaanoda kukumbira kuna Mwari chakundikana chii. First of all, ask him. Mudzidzisi magara madini. Miedzi handiwandi. Mokumbira pamusoro pemiedzi yamauza. Ndo yaanokumbira achikumbira miedzi inongoramba yachiuya. Ini mokumbira imi. Chizvitarisai kuti imi nouyu makasiyana papi nokuti unokumbirira umwe nounokumbirirwa. Vanhu vanokumbira vakasiyana. Hazvisi kuda kuti wagadzwa basa guru ndio uri kuloza kuna Mwari.
Takaona Jesu naJohani vakanetsana paJorodhani, vakanetsana ka nokuti Jesu asvika achida kubhabhatidzwa. Jesu vaziva kuti unofanira kubhabhatidzwa naJohani nokuti power of baptism yakanga yakaiswa kuna Johani, and he was the only man wakanga achibhabhatidza. Vakanga variko yaita zvokucheka, kwainzi kudzingisa. Johani ndiye waibhabhatidza. Saka Jesu auya paya, Johani unotarisa seniority, unoti uyu mukuru uyu kwendiri, imi handingakubhabhatidzi ini, kunze kwokuti imi ndimi mungatondibhabhatidza. Jesu unoti iwe unotondibhabhatidza here. Haleluya. Saka hazvina mhaka mukenge kuti iwe une zero ripi. Kana paita dambudziko pendiri ini ndisiri kuloza kuna Mwari, iwe uri kuloza iwe. Zvinoita kuti maoko ako iwe nyange uri zero irero uise pamusoro pangu, provided you are closer than me kuna Mwari. Hauiti kuloza nokuda kuti une basa guru, unoita kuloza nokuda kuti wakamira sei pana Mwari. Pana vanhu vari munomu vanongofara kuti vakatendeuka, vakaiswa maoko. Izvo wakaiswa maoko nomunhu usina kukwana. Ava vanogamuchira avo vanogamuchira ava vabva kuita ukomba. Ava zvonzi munhu watendeuka, isai maoko munhu waMwari, imi mesa maoko akasviba pamunhu wafunga kuuya kuti achene. Munofunga kuti ava vanochena kusvika kupi? Maoko akaenda pamusoro pavo achinzi vanokomborera, akakomborera here? Rugare. Ndareze sangu vavakomana, rekani chini rugaroni rekani sinongwerovani ndareze sangu nyanga ndikuda kuti vazhinji kuti munhu ave panani pana Mwari. Kana munhu achiti unokumbira, iye ngaave akachena kuno waanokumbira. Unokumbirira umwe ngaone kuti uyu wakone wanokuda kwokuti hasiri kuloza kuna Mwari. Kana wanokumbira umwe, iva munhu unoti kana Mwari vakakutarisa vanokuzoda, munotodika here baba naMwari kana akakutarira. Chinoita kuti Mwari akusodei chii imi muchinguva muno. Pane mashoko anonzi navanhu hatidi kumanzwa achitaurwa okuti munhu unotora mukadzi womunhu, kana akasataurwa takamubanirei? Hanzi munofumura kereke yenyu. Tinofumura kereke yenyu, isu tinoparidza tisi tinofumura, imi munotora vakadzi vavanhu hamusi munofumura. Munopadzidzisa zvakanaka here? Rugare. Vanhu vanotaura tikangouya kufunzaona tindosimbeokuya kumataundi munoshupa uyai kumusha, muye kumusha titokubaya muchazozi kuharare munoshupa kamangoamuita sekuti makazari munosvitiwa nokuharare munomuharare hani makauya kubasa inyama yakakuisai munhu takagarika tisu tiri kumusha. Ukaona